pamusoro ndauyawo nenyaya yangu zita tanga ingezi zita ndinozi kuziva tiriwetu ndauyawo nenyaya yangu yemunda tiunesana nekwabvunja munda uyu wakanga wakabvunja wakutorera munda mhai achiripo asati afaba takapa muzukuru wedu ushamba saka ushamba uyu tamupa munda uyu nyaya iyi yaenda kotongwa yakaenda pasabhuku ikabva pasabhuku ichibva yazi hatisi kuikwanisa ba asi tati takandozisisu ndizvo munda ngekwati wedu tibva taenda ngatipinde kwasamanga vaibva takwira kwasamanga wakaenda kumangara kwasamanga tibva taenda kwasamanga samanga ibva yatongwa ichibva yangotaurwa kuti munda ngekwati wedu wachibva wati hatina kuzwisisa wachibva wadzoka kuti tisi masorwa kuti zvakamira sei ndipo wakabva wati mugano wacho wakambomira sei wachibva waenda pakuchitaurirwa nyaya dzemugano muuyu wekare seya yekudhara ndiyo mugano saka takachizotoshamisika kuona kuti gunja uya wakuchichitangisazve kuchitora munda uya wakuchiita zvekuchi matorero aya akuita munda wacho wakachichitaura kuti nini munda ngewedu kwauchichitora munda uya tatoona maiswa magwere saka uda kuti tizobire kuti tiende kuona warimo watozvavara magwere wane nemabheneti avo wandorimo isibva tandoti isati chazvikwanisi regai tiendewo kwamambo toobatsirwe pepa rekwasamanga riri pepa rekwasamanga All right, can I pass? Sometimes. Dalira vatarira mafuta zvese ndezvechokwadi ndikanyika ndichabatwa nemozvi aibatsirwa Mwana kugara rini pamusoro ichangamisi ndiramubvunza makatanga kugara rini panzvimbo iyi ndo paigara sekuru vangu baba wababa vangu vachibva pazogara futi baba vangu baba vazogara tete vangu ndovakava vekupedzisira kugara ipapa saka sekuru ndofunga kutanga kugara kwavakaita inge tori upiki nguva ivo ndokwakatanga kugara ipapa inino ndichizozvarwawo 1980 ndopandakazvarirwawo panotoripo kutone ndokune gadheni redu nemibhanana yedu nemiavho kugadheni kwataitonochera mvura kwabori tichiuya pamba saka nekufambawo kwepanzvimbo ipapapa maikuziva ivava mailenadi kushaima vaitoona tichitorima gadheni redu ipapapa saka toti pakafa baba wakafa 2009 2010 ivo amailenadi ndobva wakabva wada kutanga kuti kuda kutengesa munda kune umwe munhu akanga auya panga pafa noti baba vangu vanga vaine mastendi mairi kuti pastendi ipapapa paduhwirwa nekumwe kunhu kwatiri kugara izvozvi baba vangu vakave mukadzi wekutanga vakazoroora mainini wangu varoora mainini wangu pamatongo pana sekuru apo mainini wakati handisi kuda kugara ipapapa ndoda kuendawo kune
kune kumwe wekustendi kwedu. Wabva pastendi apa ndo pakabva pauya pachigara tete wangu. Tete wangu achigara ipapa vakazowanawo stendi yavo. Isusu takati kure ndoti 98 ndo pandakapedza form 4. Saka ndati kure kuzoenda kuma 2000 tete wakazongobvawo pastendi apa wachibva waona kumwe kunotonzi manew stand, wachibva wasumuka kubva pastendi apa. Wasumuka kubva pastendi apa mai Leonard apa ndo paukabva watanga kutengesera umwe munhu pastendi paya. Patazvizwa kuti mai Leonard wadi watengesa munda wenyu uyawo, patauya kune munhu uya patasvika patataura naye. Munhu uya anga ari wechechi akakati inini hangu kabva kugara pano pane mutauro handidi. Tabva kubva tati gare tava kusvika kuma 2020-2019 watengesera futi vechechi akabva aenda watengesera futi mwainzi Mukayatadza nditicha. Patakazvinzwa kuti Mukayatadza uya ndo pakabva patanga nyaya dzekuenda pasamanga idzi. Patauya patamutaura Mukayatadza tikati utoona matongo aya asekuru wangu aya makomba ematoireti aya, gadheni iro kwakutengeserwa kuona gadheni iro rakatofenzwa, fenzi yachanga iritori. Pane anonzi Zvipo ake akatengeserwa manje akavhunza fenzi iyoyo nekutema mabhanana manzara yapera. Tikamuudza Mukayatadza tikati ukuona miavho nefenzi yegadheni nemibhanana munzara yapera, igadheni idaitorimo. Kungoti teteka wakasunga wakaenda kumwe, isusu ndisitasara pasi togara kwamainini asi matongo edu kuaona. Mukayatadza uya atibva asiya. Asi 2021 ndo patakazoenda kwamambo pasamanga. Tasvika ikoko ndakawafonera pafoni, yakambotanga kutongwa kumasuro inini handisipo. Kwakuzoti 2021 payakatongwa pamba ine vamwe changamire vasiri wavo, changamire watinawo samanga, pamba ine vamwe ngaipo kumashure. Saka changamire kwawakatonga ipapo 2021 wakati muganhu tichazokudedzai after 2 weeks. Saka after 2 weeks dziya changamire vaya havana kuzotipa reply yemuganhu kuti muganhu wakamira sei. Zvadaro ndo patakazoona pane munhu akuya unodi kunotema ipapo, munhu uya akutochera ivhu akutoti pano pandakatopatengeserwa namai Leonard kushayiwa. Patafona kuna mambo samanga, ndakafona hangu handiri kubasa ndikati mambo changamire nyaya yakahenga ya 2021 iyaya idati ishe samanga kuita mambo ishe samanga ikati ishe samanga nyaya yachi ya 2021 iyaya takasinda kusina kuti pajudgment zvikange nyaya iyo ndoiziva handizini hangu ndaitonga pane umwe aitonga, asi nyaya iyo zveshuwa yakaitika tikatombouya tikaiona nyaya iyoyo pamunda ipapo takapasvika zveshuwawo judgment haina kupiwa zvikanzi naishe samanga. Saka zviripo makuchibhadhara mawanda uswa koita dare togara dare. Saka ndakwira ikoko kwaiche samanga kwatipa date batabhadhara mawanda uswa edu kwatinyorera tsamba yekuti tuye tipe mai kuziva mai Leonard. Patasvika netsamba yabatapasa bhuku edu kwashoka kwakanyikwa zavo. Musi wedare wasvika patakwirawo kudare ikoko kwaiche samanga. Ndasvika kwaiche samanga patanyoresawo kuti chinyaya yedu iri kupinda mudare. Yapinda mudare zita redu rakadedzwa zvishuwa takasunga tikataura nyaya yedu. Zvikanzi naishe samanga nyaya yenyu yakatongwa kudhara, wakabva watanga kutaura madzibaba avo. Zvikanzi ini handikwanisi kuchinja bachi zvakatongwa nemadzibaba angu kudhara. Nyaya yenyu yakapera kudhara, munda wakanzi ndewe avo. Ndikati changamire zvamataura maringa muchikuziva kuti ndinouya kukufonera ndikazouya chiti nhasi tine dare nhasi ndatoya nemawitness. Asi hangu nachikumbira hangu kuti ndenda hangu kwachangamire mutasi. Ndo zvandakavaudza hangu ichesamanga. Saka tabva ikoko kwasamanga ndikabva ndadzokerwa hangu kubasa pandinongoshanda. Ndaikoko ndo pandakabva ndanzwa kuti pamunda paya pana anonzi Zvipo akatengeserwa manje kumairrigation akatengeserwa namai Leonard. Ndatosvika arikutodini atochera chiza paya ari kudini
ndakumubvunza ipapo izvozvi pandakadzoka ndakumubvunza aibvunzwa pe namainini wangu nanyana kutaura hangu naye paita zvazvaro nongozwa angu asi ndainzwa angu nemafoni kuti munhu akutotechera chiza akudii nekungoitawo kwemakuhwa Changamire pandazonzwa kuti zviko uya mari yakatengesa nayo mundo aibatiswa mari yekumairrigation saka yekumairrigation wakati yatimboite akaunti yemari dzedu achibva waona mari dzakashota waona mari dzakashota wakati munda wakatenga uya isusu takunoutora seirrigation tobatirira munda iwoyo ndopandakabva ndarohwa nehana kwaChangamire Mutasa ndisati ndaenda asi awo irrigation wakauya unouya wakawanda rikaindise mbeu pasi pandaisa mbeu dzangu pasi ndakaisa magwere nebeans iwo anga warwawo kumusoro kuchiza angu ndakatangira angu mugadheni saka ndakuita mugadheni muya saka fenzi yangu ndati panyaya yefenzi apa ndoita senge ndaenda kuna sabhuku wangu kati sabhuku muruziva mani ndokuita mugadheni wangu ine fenzi yekubira paboyo yekuti pairi mateto wangu vakapedzisira vachii aizvozvi ndaungoona tumapisi kurova kuti yakanaka yakagurwa ikaenda wakaitora ndaudza sabhuku wangu maunzo akati nyaya yenyu ikai obva ndichaenda kwaChangamire Mutasa saka inandadhangu saka ndienda kwaRuda here panyaya yefenzi yegadheni yegadheni yakatorwa aiyo nyaya iyi yefenzi ndichaenda kwaChangamire Mutasa ndopaunozotaura kuti pamba ine gadheni ipapo saka Changamire ndokugarawo varingati kwatakaita right iwewe chekutanga ubva mukutaura kwezvaro une mhosva yekutanga yes mhosva yako yekutanga ndeye contempt of court wakazvitsangana because kana wakaudziwa naishe pakabuda iri paper LC4 iri ijudgment yekuti munhu ndiwe hawo asi iwo wakazoona zvakakodzera kuti wakunosima futi chibage nebhinzi nechii pawataurirwa kuti hapasi pani pako inini zvinhu wakazvidza chii wakatora mutemo kubva woisa mumaoko mani mako kuti hautongeki boko zvinoita mutemo manje pawakapiwa judgment waifanira kubva wapila kunoko kuti handina kufara nejudgment yakaitwa kuti yakaitwa nyaya yako ibva yadzikwa kunoko isaidha judgment yakapiwa naishe yodzoererwa iyoyo kana kuti yobviswa depending nekuti zviri paground ndo here zvazviri kutaura and zvazvinoreva fundo yekuti judgment iyi as long as iwe usati waapila is binding ndio iri kushanda hakuna imwe judgment kunze kweiyi hakuna imwe judgment saka izvozviso aripota nyaya ndiani pamusoro yeChangamire aripota nyaya tisu zvomuri kutaura Changamire ndizvo wakataura naishe Samanga kuti mimi kana mukupisana izvi kana dai mukakwira kwaChangamire iyo kuzviziva uye ndiye ari kuuya nemapereto wakati ndiri mupurisa ende handina mambo kumberi kwangu saka ndamuita kuti awe unaye mambo ndosaka akamira dai anga asina Ruda yarungwa kwako aripota ndiani ndi handiti so kana awari waripota judgment iripo yaishe is in their favor again saka zvinoreva kuti iwewe zvese zvauri kuita zvese imhosva kusvikira wazouya kuapila against decision yakapiwa naishe Samanga saka zvauri kuita zvokusima magwere zvokusima bhinzi siyana nazvo nekuti wakataurirwa kunzi hapasi pani pako ende iwewe hausati waapila against decision iyoyo yakakutaura kuti hapasi pako zvawaakuita manje ndiyo contempt of court kuti zvawarambidzwa nedare iwo wokontinua kuita zvekuti
ndakafunga kuti uyu wari kubva kwakati regai ndibva ndamhanyira kumberi. Aiwa, uri kumhanyira kumberi kupinda mujeri. Ichi chinoda kuziva, chinoda kurongeka baba. Kuti kana uine umbowo hwekuzoti apa matongo asekuru wangu, munda wasekuru wangu ndewedu apa ndeperi. Handiti dare ndo rinodecide rine kuzoti hazvishuwa ndepako. Kana kuti handipani. Handipako. Saka izvozvo iwe hausati wataura nyaya pakudare kuno hakuna nyaya yako. Wauya kudare izvozvo ndiwo wada kuti tiinforce. Judgment yakaipiwa naChesamanga. Ili ndiyo yatiri kutaura manje. Kuti kutaura kuti munda hausi wako. Indi nanhasi hausi wani? Wako. Kana wazoapira against the decision iyi, tuchitangira ipapo kuti tichisende. Because right now hatikwanisi kana kutuma vanhu vaite inspection iloko. Wari kunoita inspection iloko yechi. Because nyaya yakapera kapana tapila against yakaita. Munda ani wako. Hatitombosendi munhu ikoko, tomusenda kodii because there is a binding judgment iripo. Yausina kuapira against iwe. Saka semamirira zvakaita izvizvi zvingoripo ndezvekuti iwe go back, siyana nezvekurima paururimi hapasi pako. According to this judgment hapasi pako. Siya waridze nzvimbo ite sei warimi. Iwe kana wazofunga kuti wakufunga zvakanaka manje, asi manje nguva manje inenge isiri kusaidi kwako. Because judgment ikapiwa iyi judgment ndeye musi wa27 kai July ndizo zvine mutemo izvo kuti unofanira kunge uchiapila against a case pamazuva akati. Makazuva iwo akapfuura kuri kwaMajor Street waakuapply for chinhu chinonzi condonation, chekurakidza kuti waapila outside time yaunotarisirwa kunge wakaapila against time. Saka kana waita application iwe inokwanisa kubvumwa, inokwanisa kurapwa. Kana yabvumwa, it then means kuti the moment you want appeal, decision given at a lower court is suspended immediately. But kana yafaila, it means kuti decision yakapiwa wewe ndio inoramba irichi. Andizvo. Saka chidzoka ibambo, ibvai munda musarime munda iwowo, murizive munda ndiri uyu, kusvikira mazofunga kuti muda kupila against chi decision yakapiwa. Isusu zvataakuita chete manje taakuinforce decision iyi kuti tiite make sure kuti haurimi paubve pamunda ipapo. Tiite sebambo chiendei ibvai pamunda. And next case.